vaita netsika dzechivanhu tichivhuragana nezvepamutemo. Saka ndinokundira vana baba tiusireka nemumashure mangu kana munomuchiridza zvemikuru tiusire vana baba. Dibenya tuon. Ora kuti ndikudira bachera, chikule zvakwerenga, muchaka anonzi. Chua. Taurisani dzigeni. Ndikumbira kuti ndizoti uchikuda nezvamwerenga kwete. Ndikumbira mandisi yarema. Ine nanga kukuramba imazina. Asi kuti imi ndime makabudisa ine mubhedhu kuti nena amchada nezvangu. Pamusoro echangamiro. Murume wangu uyu akarora mukadzi musi wa 9 April 2022. Murume wangu arora mukadzi musi wa 9 April. Takati isusu baba panapa toita sei. Murume wangu akatanga kutaura kuti inini panapa ndikwanise kuti kumba kwako chikafu, kumba kwamenini chikafu. Ndati kodzero nei zvikadzi nokuti wakaramba kuenda kufocha. Inini ndichangamire ndiri murwere, ndinozarirwa upenyu hwangu ndeuhu wandorarama. Kuri mafocha kumanikidzira kuti ndiraramise mhuri. But mari ya 2020 hatina mboiona kwayakaenda isu. 2019 murume wangu akatanga kutaura kuti ndotsvaga mukadzi wokurora. Ndikati aiwa hazvina kuipa, chipara hazvina kutangira pandiri. That 2019 yemuna October, ini ndine mwana wanzvadzi yangu Nherera yandogara nayo. Amai vakandivazive kana muso wavo. Ndikatanga kugara naye aine gore ne11 months. Right, ezvinezvi anga ane 10 years pa 2020. Mari yefoja yai hatina kana kuiona. Vakabva vatanga kunditi musi wa 13 October. Amapamere panapa ngatite majute ekutenga chikafu nokuti une mwana wanzvadzi yako pano. Ndikati ko ndozvinoitwa iri mudzimba dzese umu kuti hama ikachengeta mukadzi akachengeta hama yake odzi ngatite majute ekutenga chikafu. Muri ati ndizvane kupi? Inini kushanda kwandiri kuita panapa ndotoshandira food for week. Nekuti kushanda kwandinoita nababa avo inini ndotozorimawo yangu ndimapaside kuti ndione zvinondibatsira. Handiti saka foja ya 2020 yadyiwa nababa ava nehameno kwavakaijira nekuti ndotsvaga mukadzi wokurora. Ndakazosvika pakwati inini aiwa sekura boy inini tarisa mune ndiri murwere kuti ndicharamba ndichienda kumunda kumirira vakadzi vari mudzimba dzavo nevana vavo handisi kukwanisa. Inini ndakumirira mukadzi wacho wamuri kutsvaga iyeye kana achinge auya pano totangira papi totangira ipapo. Baba ava vaiti vakatengesa kana mombe vakaisa mari muhumwe vabuda vaenda. Ko muri kuenda kupi? Ndati tiri kubuda. Kusvika ndakazoshedza amaizoenda vatinoti atete. Ndikati atete inini ndibvunzire murume wangu kuti ari kumbofamba sei, ari kuenda kupi. Noti inini ndakutya kufa urwere hwandiwandira. Amaizoenda vakavabvunza vakati kunhari tiudzei tinzwi muri kufamba sei. Zvikanzi tete kana munhu achitsvaga haatauri kuti ari kutsvagira kupi. Zvikana amaizoenda ndandichikumbira kuti mukadzi wacho kana ari padhuze toenda tese ndonotora, kana ari parefu ndikwidze bhazi ndotora, nekuti tasa mukadzi watora ndakutya kufa. Ndakaenda kuchipatara Changamire ndikanopuwa bhokisi remakondomu. Ndikati baba bhokisi remakondomu ndirori. Takamirira chi? Takamirira mainini. Shuwa takashandisa makondomu aya. Baba ava handina kuziva yanga iri kupiswa kwefodya. Handina kuziva kuti mabi yangu pari kuti ndiri kubound ari kurara kupi. Saka inini ndakazoona bound rachipa. Ndikati ko muri kurara kupi? Handina kubvunda kumba ndazvisiya. Ndakazoona manje kuti vairara kudzimba dzakanga dzasiwa namai vavo koza mai vavo vagara kuharari taigara navavo. Ndoko vakanga vakurara. Vakatora gumbeze mumba mangu vachiti ndinoda kufuga ubound. Gumbeze iroro ndori kufuga nemwana womukadzi wavo. Inini vanhu vangu vakutora magumbeze kudhonzerana. Kubva pakauya mukadzi wavo musi wa 9 April handina kana sauti kana chii. Changamire inini handisi kuziva kuti murume wangu ndakamutadzirei. Kuti anzi take sure marongedza ane munda pabhata. Ndini ndakarwa jambanja ari kuharari ndichirumwa nemosikito. Kuti pamba pangu panzi pane mombe ndakanyungudutsa mafuta emombe inini ndikahodha shuga chitengesa nyangwe stati yakanga iri yake. Asi ndakashingirira kuti ndiri kuita zvinhu zvepamba pangu. But mombe dziya ndaidziona kuti dziri kuenda kupi. Dzimwe dzaifa dzega akatengesa akaisa mari muhomwe hanzi ndiri kushandisa kundima kwangu. Iwe tiite chete majuti. Juti rei rikasvika mari yaiti ashande kujuti rangu inini yaishanda kujuti ravo chete. Ndopandakati inini aiwa inini zvinhu zvakundinetsa. Saka tagara kudaro mwana wangu inini ndiri mwana mukomana 2020 anga ari form 1. Tari mafodya iyoyo ndakabati baba pamere vakabhadhira first term school fees, second term chiti paika mari tibhadhari mwana wechikoro. Vakapindura vakati handina mwana ndikupa mari pano noti ndakataura inini kuti ndoda tsvaga mukadzi wokuroora saka mari hapana. Ndikati ko zvamatengesa mombe $200 chindipaiwo $20 ndingokavhira mwana wekupi kuchikoro. Vakarapa ezvimwana yakasvika kusiya chikoro ari form 1. Udofo hwanga huri paari, distance yanga iri paari, nekusabhadharirwa kuye mwana abva kusiya chikoro.
ezvino mwana uya ari kundinetsa changamire akati musikadzi ona zvekuita nevana vako ndakakudza kudhara baba vakatanga kupopota vanomira yadhi vana vachinzwa amapambera ndakakudza kuti nditsvaga mukadzi wokurora ona zvekuita nevana vako ezvino ndikuchengeta vana ndega kubva gore 8 months mukadzi wavachiti woti handirakanasa sauti saka ndikushaya kuti chii ende zvimombe chaidzo dzekurimisa changamire guri rakapera ndaenda kunoshanda kumara inini nevana kuti ndiwane mombe dzekurimisa mwari vakazondikomborera mazatengo yangu 1 ivo vasarone yavo 1 mushure medzimwe dzavaitengesa dziye imwe vati ndikuchinjanisa neinjini imwe vati ndatenga mapipe ndinodiridzira kushamba zvese 1 yavo yekuti ndiibope changamire zvino ndotoita kungoitasira ndakabereka baba kuti ndiibope ndikaona muna kuti amai nditakurirewo muriwo ndikatakura muriwo neyangu iye neyavo iye ndikapuwa $5 ziri ndakachengeterana ndine mwana ati 0 grade changamire haende kumunda but hondo yacho ndaishaya kuziva kuti ihondo rudziye kuti midzi ndichengeta vana wega ndafunga after 3 days vabuda kumba kwanga kuti vabude kumba kwangu inye chibage changamire yakanetsa ini ndakaramba kuenda kufodya asi kuchibage ndakaenda kuchibage kuendaenda ndakapuwa chibage changu chikaita ngoro 3 amenina vakauya musi waneApril vakaona chibage chaoma but babava vakati ivo inini havasi kutichengeta ndoda karamba kuenda kufodya nditi but vakatora chibage changu chandanga ndakarima inini vakapa mukadzi wavo mushure mengu vatiti musataudzane pano bhozi muri kundinyeya mune mungagare kumba kwake ini handinakwanisa kuzobvunza amai nini kuti nai mama inini ko chibage chirumba kwenyu chakawanda sei ini kwangu akaita masaga 8 ini makotese ndodya 10 nemhuri but baba vane muromo wako ngavataura kuti inini ndichadya kwamai nini ndichiuya kuno kundichirara ndikati aiwa it's okay ndoti ini mumba kwedu ndakatosiyawo sadza asi ndakavinga murume hazvina kuipa waizvo ini tese murari ndonga vakadya kumba kwamai nini muna April kusvika muna August amai nini vakabuda vakaenda kudande mushoko kumakuva ndakasara ndichivabikira baba kubva muna August September amai nini vachibva vadzoka ava ndakanotenga kana sauti amai nini vadzoka September handina kumira kubika changamire ndakaramba ndichibika chikafu chavasingazivi kuti chiri kubva kupi kusvikira December asvika ndakati baba pamera inini chibage handisisina ndichagirewo chibage vakandipindura havana kupindura kekutanga kechi2 kechi3 ndopandakazova kuti imi kunyarara kwamuri kuita kauko kuri kuratidza kuti hamusina kutenga chibage semuromo wamakataura mimi kuti inini ndichadya kwaamai nini ndichakuno kundichirara aiwa ibva itaisa izvozvo handiti right vakabuda amai nini vakamusa 28 December baba ava ndinozva kuti murume anoenda kwaamai nini ageza adya musi wa27 iwoyo manheru ndakabika sadza rangu ndikaisa pastofu ndikadzisa mvura ndikaisa pastofu zvakamuka zviripo ndikati wabvunza kuseni kuti ko nhai baba pamera koinga sadza rangu aririmo makadugara mandudza kuti kuya kwaita amai nini kumakudya kupi makudya ikoko wangu wamusi wa28 ndakavasiya variko changamire musi wa28 29 31 duty ranga rarangu handitika sekuti vanga vakati pama 3 days ndakarara kusvika kuma10 handina kuziva kuti murume wangu kubuda kwaita inyaya kuti ndataurire ndoda chibage kwandakataura muromo kuti idya zvenyu kwamai nini ikoko sekuti ndo zvamuri kuda ndosaka musi kutenga chikafu ndakasvika kuma10 ndakarara ndega ndopandikaita kufona ndikati ne baba pamela muri kuuya here ndivhare dhoo vakapindura vakati vhara dhoo rako ikoko handisi kuuya handiti papo bp yangu yakakwira handiri kunyepa ndakabva ndavhara dhoo ndibva ndabata maki yangu maoko baba vandini ndaivatengesa dhiziri vanitengatisa dhiziri nepeturu but ndini ndaitengesa kumba kwangu ndisingapuwe sauti kudaro vakati ndikatengesa masikati bandiri vokolekta mari yavo voenda kwamai nini but vakabuda mumba mangu ndakateera kwamai nini musi wa31 December ndakasvika ndikanoka amai nini zvikanzi amai guru ndikandivhurirewo dhoo zvikanzi pindai harina kuvharwa shuwa ndakapinda ndikawana murume ari mugumbezi ndikavabvunza nhai ndiko matopinda mugumbezi hamusi kuziva kwamuri kurara here havana kundipindura vakaramba varimo mugumbezi ndakangoti amai nini ndiri kukumbirawo pekurara amai nini vachibva nditi rarai apa ndinonga ndakaita pungwe ndirimo changamire ndichida kuti murume wangu anditaurire kuti chii chaatiza mumba mangu handitika mangwana kuseni vakamuka vachienda kundima kwavo namai nini vachibva kutanganonesana ikoko ini chibva ndaenda kundima kwangu right musi wanga wamusoezwa day 2 ndakadzokera futi ndikati pamira nhasi arisa zvekurara muno ndinoti mundibudire pachena kuti chiiko chaita kuti mimutize kumba kwangu ati makati muchadya kunoko here mushiya kumba kwangu muchirara saka chii chanetsa baba vakandipindura vakati amapamera kurara neni ndokwaunoda kunditsvagira chikafu chekuti ndidye usingakwanisi inini munhu 1 ndini ndachapedza chikafu zvokuita sei kumba kwako inini pandikaripota nyaya yangu changamireka ndakaripota ndikati amai nini mangu pakutinesi bhozi zvakaitikira mumba mavo but zvandinesa mabi yangu amuka akagara kumba asiri kuya koti ndikati apa mwari kuziva zvakuti nyaya dzavo dziri right but nhasi zvinova kundipandukira muri kuti ndakavadzinga papi ndakavateera kumba kwavo muna June mai nini vakati ndakuenda kunozvara kumusha ndakavaendera kuseni vachigeza kumeso paseri pemba yavo ndikati baba pamera kwakuri kuseni ndikati baba pamera ndachikukumbire kubhedhuru kwangu vakandipindura vakati handisati ndakuya ikoko ini chibva ndatendeuka imba ndadzokera kumba kwangu muna July amai nini vasati vadzoka ndibva ndaenda futi kuri manheru vachitobika kumba kwavo vega ndikati baba pamera
ini ndauya kuti tionesane tiri vaviri vatobika vega vakaita tumanzi dzese vachibika vega musi waenda amai inini ndikatobika chikafu pauya vaenzi mino kumadziva vainuko nemwana kupafuna nevhu nasekuru vangu ndikatovoshedza tirishi mwana wajadzi yangu kuroya vajesadzi vakaramba handitika saka zvadaro inini ndakazoti vandipindura kudaro ndichibva ndaita se ndichibva ndagara julai kwatino ndakadzokera kumanheru ndopa vakandipindura kuti gara kumba kwake ikoko kuti vandibudire pachena kuti madzimai inini handichada nezvenyu havasi kundibudira pachena saka ndakati minaiwa baba mwana ini zvatakuita ndakaudza musi wa 6 November ini ndapenda pachifu nyamaropa ndinofungidzira kuti mukanobvunzwa muchapindura ndoti hamusikwanisa kundipindura ndo vakachibva nditi enda ndosaka ndakauya kunoshangamira Alright. So, yeah, it's a not about go. Right. So, that's why she's no door. Ngoda. Ngomela kuchawo doko. Ungembara pakata. Kutuende kwa bando ngabo. Ndakabva chakonda tokwa vana makore. Ungara bukumani. Mama Dungwe. Kana chitara mubhuku Mama Dungwe tinobva mamuchikamiso yamukapa uronga. Uronga uyu. Rodi yakudhara yataifamba nabhasi kudhara tisati taane iyi iri kuseri kwacho iyi. Pauronga uri kutaura apo kuti bhuku razvomuya apa. Takusarisa chakonda apa. Pazova pabaimaniso depot rekotiko pasasi pana. Bhuku ramadungo ndi pauri. Nai. Pakabhirija. Alright. Wainzwa here nyaya murume byako. Ungu ndaenza chakamira asi zviri kutaura naye zvinhu ini taura zvauri kuziva wewe. Mudzimai zvakatanga 2008 tikati madzimai ngatilonei tiwane mafertilizer kumakambani mairi. Ina ndikubvunze uchiendera mberi wakubvunza shoma noshoma. Mukadzi wako is your wife? Mukadzi wako unomuda? Mungu ndiro. Wakapedza kurara naye ripi? Pane nguva nokuti akandibuditsa kamupenzi. Pindura mubvunzo. Wakapedza kurara naye ripi? Pane nguva changamira. Mukadzi wako here? Ungu mukadzi wangu. Akavinge chii? Akavinga inini. Zvinoita here kubika wega? Iye aripo? Pane zvikonzero changamira. Ndomira tiri kutaura nyaya ndati mukadzi wako tidzoke panyaya yedu. Mukadzi wako here? Ungu mukadzi. Pawabva kuno wabva ku? Pandabva kumba. Kumba kwangu. Naamai inini. Akauya here rimwe zuva shuwa akarara mubhezi rinodzi iwe naamai inini iye akarara kusaiti? Akauya hungu. Iwe uri pakati? Ezutsunga. Jehova padhuze nomukadzi wako. Jehova mwana wamai. Jehova usati wa Jehova. Hauzwe nyasha. Ini changamirika. Ndati hauzwe nyasha. Ndinonzwa nyasha. Haunyari. Ini changamirika. Ndati haunyari here. Gaini botauro. Haiwa ndati haunyari here. Zvaunotaura chaya zvazvishande. Kana ukataura zvinenge hazvina zvichabatika. Ndati haunyari here. Ndinonyara. Kumbotarisa mukadzi wako. Mutarise iwewe. Mutarise yakakutarisa. Mutarise. Tikabva pano kuenda kuita nebonde nhasi naye. Pindura mubvunzo. Tinoenda changamirika. Handisati ndakutaura newe. Ndiri kuti ukabva pano kuenda bonde naye nhasi. Changamirika. Uri kuenda kuita munhu nhasi kuenda kurarama pamari. Hongu changamirika. Uri kuenda kundodya sadza rake. Hongu changamirika. Ari kuenda kukusira mvura yekugeza. Pindura iwewe. Inini ndiri ready kuita zvibati ndisingazivi. Nawe uri kuenda kukusira mvura yekugeza. Uri kuenda kuti yatirate uyapinda mumbaurare. Une kodzero kuita zvaunoda pamiri wako. Muudze kuti nhasi unoita zvaunoda pamiri wako. Muudze. Pindura. Unechokupindura? Iwe mutsunga? Unechokupindura? Ndada kumbotsanangura. Ndati unechokupindura here pari zvakutaura. Aiwa hapo hapana. Ora begi rako. Begi ndorani ndaona? Begi nderamba. Mupe begi rorabata. Tora rake ubata. Right, nhasi hausikutaura. Unotaura musi wa 17. Ndopandokupa nguva ndo first case musi wa 17. Ndine zvandoda kutarisa paya. Achimukadzi ndinomuda.
atano zvaanokandikanganisa ndikuzvida musi wa 17 ndo first case musi wa 17 nasi mbaida ikumba ndira kuona kuti nhasi kusvika musi maimboita mazuva mangani matatu mukutanga nasi mukutanga kwenyu matatu ndira kuona musi wa 17 munoya misi makasonzi patitaure nemi handisi kuramba kugamuchira chichemo chako kutoa musi wa 17 musi wesati dara tsiku chavo wachinzwa musunga unotokutaura mutarise mukadzi wawe mumutarise musekere iwe imbomudzi wakakuti ndadekuni chimuudza dai sore changamiro inini ndine chichemo chatinacho chekutika mumba mangu hamuna kana chikafu chibage chaicho ndine mapaita mamiri saka handisi kuziva kuti vakufungewo neni sekuti ndonyaya vakatiza terera unzwe kune mapaita mairi ndari mumba vari mumba mangu arienda kutsvaga rimwe ndati nhasi ndine zvandoda kumutsvaka ndira kuona kuti akangwara here nokuti iye ati ndinokuda ndine zvandakatarisa pama5 mairi muudze kuti dheti kumba kune ma5 mairi andau zvinzwa taura ndidzvenyu ndazvinzwa chimbatauro kombude mwenzi tosangana musi wesati musi wa 17 munoya mbati ziyo wife mbati tete mbati urowo kumukadzi wako